Kadzi uyo anoita zvekutengesa bonde ndo mararamira anoita. Ndo life yake anorarama yekutengesa bonde. Saka murume asvika uyo ndo basa raanoita rekuti haana mukadzi saka anodi anenge achikecha anorarama nekukecha. Saka apa murume aido advantage yekuti vanorodha pa same house. Saka aitongoda kunyepera zverudo apa kwakurungoda zvenguva icho nekuti wedzi yanga isinomira zvakanaka. Saka zvaari kutaura izvo ari kuzama kunyengerera mukadzi kumunyengetedza kuti amutsotse bonde pasina mari yaari kumupa. Asi mukadzi uyo ari kuzviramba. Ari kutoseka achiona sekuti murume uyo ari kuda kutodi kutondishandisa. Nekuti iye ndo zvinomuraramisa kuti aone kurarama anonga achitoda mari. Saka baba vari kutoda kudini kuzama kunyengetedza mukadzi uyu kudorara navo pasina mari yaanomupa. Asi kunze uko vane mari dzavanotobhadharawo kune vamwe vanhu. Vakadzi vaanokecha asi uyu aida kudini kurara naye mahara vaida kumutsotsa pasina chavanomupa. Saka mukadzi uyu ari kuramba zvese zvamuri kuona zvaari kuita izvo. Ari kutaurirana mukadzi uyu achiramba zvese zviri kutaurwa kunyengetedza kwese kwaari kutaura ari kutozviramba. Ari kuona kuti murume uyu anogona kungondishandisa ende ndikatanga kutozviita hapana chandinozotombowana. Ndo rinenge ratoo basa rake kungoti pese paadira otouya pasina muripo waanozopuhwa. Ari kutoti zvikomba zvangu zviri nani zvinondipa mari taniwo kuti tingodzisana pasina chaunondipa. Saka pesa apa ari kutoramba pesa apa akutopopotera murume uyu atoramwa zvaiita atoenda. Awa baba vakusarawo vachinyara vakamira vachizama kuda kunyengetedza mukadzi asi aramba. Saka ipapo ari kuzama dzimwe pfungwa kuti pamwe mukadzi uyu angabvuma. Mukadzi uyu akuzvitsaira hake pachivanze pake achiimba zvake achitsaira achiimba achitsaira ipapo semunhu ari kuita basa mangwanani. Amudai kumukirana nemurume uyu anga achimukumbira. Baba vaya vadzokazve nepfungwa yavo iya kumukadzi uyu. Awo asvika vakumudaidza. Asvika paari akutaura futi the same kuti wazodini katingodzoka zvetiite zvatataurirana zviya ndozvaari kutaura baba. Asi mukadzi uyu ari kuramba achizviramba kuti inini ndinoda mari ndo basa rangu rinoita kuti ndirarame ende zvekujairirwa nemunhu andinogarisana naye handidi. Asi baba varamba vachingomunyengetedza achimunyengetedza. Ari kutoseka kuona kutoti baba wadondishandisa. Zvazviri kufungira baba kuti mukadzi yanga angowapa bonde pasina chavabhadhara zviri kuramba. Saka ivo vari kuramba vari kudi ari kumunyengetedza. Chavasi kuda kubudisa imari yavo baba iwayo. Awo saka ipapo uri kuramba zvake achiramba musikana. Baba vavaramwa vati ndakunoita dzimwe plani. Mari vanenge vainayo asi vanenge vasingadi kumupa mukadzi. Saka ipo baba vaenda uya asara akupopota zvake achipedzisa kutsvaira payadhi pake. Ndo zviri kuitika achipopota achitsvaira. Akunanika washeni yake. Saka baba vava kuchibudisa mari nekuti mukadzi uyu aramba. Mukadzi uyu paanoona mari atorwa mwoyo nemariya. Akutanga kuda kuyektira baba nekuda kwemariya yarudi. Vari kuverenga baba vamari vainga naye kuti vakwanise kubhadhara asi vanga vasi kuda kumubhadhara ba vaida kutomushandisa pasina chavanodi chavanomubhadhara. Saka pavari kuverenga mari vachidini vachidadira mukadzi uyu ari bhiziwo zvake atotohwa mwoyo nemariya hapana chimwe chaachakwanisa kudi kuita. Akungomhanyira ziso rake raakumari semunhu rirochi basa rake. Akuya achitaura achivanyengetedza achivanyengerera semunhu aonawo mari achisekerera hake achisvika achitaura achiti chiyai tiite madhira yamanga mataura. Asi ava vaakuramba havachadi vavo vakumuganzira. Saka uyo akuzama kusekisira baba vaya kuvaitira maaction yekuti vadini vadzoke muposition. Ava baba vasimudza foni vaakufonera chigirlfriend yavo yavanosombokechana nayo ndo yava kufonera kuda kudini kubhadhara. Uyu akugara pasi kuti adi aekita achidini achishaishira baba vakugara kuti pamwe zvingadi zvingafamba zvakanaka kuti awanewo chii mari iyoyo. Asi pangapa pasisina zvekuita nekuti baba vavanga vatochinja mwoyo wavo mari iyi vanga vatodi vatofonera girlfriend.
Saka kutaura kwauri kuita uko mukadzi ari kuzama kunyengetedza baba kuti aone kupiwa chimari achiekta kushaisha kugara achisekerera achitaura kuti ndauya ndandimbori busy chichi. Saka baba havachadini ba havachazvidi. Vakuda chii kubhadhara munhu wavo agara achimbobhadhara uyo vanga rudongo zama kumudi kumutsotsa zvenguva yacho. Saka ipapapa vazoona mari akuda kuzama kuti adi achipinda waite madhira si murume haachatodi atomirirwa mukadzi abva asvika mukadzi wacho uyu. Ndiwe waanosomboita naye madhiri. Saka ndowazofonera kuti adi auye. Apo akubata magaro uyu akubatikana akagarapo achizama kudini kuti pamwe vaizonzwa sisasi zvaramba akutorwadziwa achiona uyu achipiwa mari yekuti vadini vanoita madhira akusara akagara. Saka apo vakutofamba vakupinda mumba uye atosara panze akutodemba demba achigunun'uni rake zvaanga arifungira kuti pamwe ndikashaisha kugara ndikaekta ndichapiwa chibasa. Asi zvaramba nekuti vatosvika baba yevadi vafonera munhu nekuti uya aida kungomushandisa pasina chavanomupa. Saka ari kuzama anga achizama saka aona zvaramba akutogunun'una wake semunhu adini ashaiswa basa aona kuti anga achida kushandiswa pasina muripo wanodi waanopiwa hake. Saka ibaba akungozviudza achizvibhikawo kuti ndingaswerera izvozvo.